kuitire nyasha mangwana na datara pamusoro pekungo believer mune zvauri izvozvo. I've discovered kuti tinouya panyika pane nyaya dziripo, pane philosophy dziripo, pane kutaura kuripo. Sometimes tinoshepwa neenvironment neinformation yatinongosvika iri panyika to an extent yekuti unopedzisira wakuda kufita musociety, wada kuita zvinoitwa, wada kungoitwa zvinoita kuti vanhu vangu kuti uri apa, but wokanga nombodiscover kuti mborani wakasikirwe wakauya panyika kuzoita sei. Ukatadza kuziva zvauri haugone kufulfilla the mandate kana kuti purpose yakanzi naMwari panyika uye kuzoita. Panyika pane nyaya dziripo, but iwe wakafitwa munyika ina Mwari. I would like to start scripture, the book of Jeremiah chapter 1 verse 7. Mwari vanoti Jeremiah, ndakakuziva usati wava mudumbu raamai vako ndikakuita muprofita. Zvoreva kuti Jeremiah kune kwaakaexista before auya mudumbu raamai kuti azouya panyika. So ane chaakaunzirwa zvokuti iye anogona ipapa nyaya ukaiverenga fedha aitoramba ndiri mwana mudiki handigone kutaura ndikazodii kuda kuti panyika paunouya panoya pachiti vapfana havaite izvi, vadiki havaite izvi, vasingagone izvi havaite izvi, yet iwewe you are called, you are anointed and appointed kuti uve a prophet, a mouthpiece of the voice of God. So ukasaziva izvozvo kuti wakasikirwei, chii chakanzi naMwari uye panyika kuzoita, unopedzisira wangoita twese at the end hauna goal yaunoachieve according to the purpose yaMwari muupenyu. So Jeremiah ari kutoziviswa kuti aiwa iwe taitombozivana usati wamudumbu ramai vako. Chandakati serve panyika chiri very strange ndechichi. Munhu anogara mudumbu ramai vake for 9 months ozoberekwa, aberekwa potanga kunzi ane 1 month ane gore. You discover kuti paanga ari mudumbu for 9 months vaitoziva kuti munhu yaariko and ararama 9 months ari mudumbu, abuda havachakondinya kuti 10, vakutanga futi kuti 1, which means panyika pari bias to that level yakuti zvimwe zvinhu zvavanoziva kuti zviriko havazvitende. Munhu akararama 9 months mudumbu ramai achingouya panyika akunzi 0 takutanga kuti 1. Saka unoona birthday ratoita patisani haasi makore chaichaiyo ari pabirth certificate, because ane dzimwe 9 dzaanofanira kutopa because akambenga atoriko zvitozi pakatotengwa preparation tonzi kune munhu ariko ari mudumbu 9 months but achingosvika panyika zvanzi 0. Saka nyika inokansela zvimwe zvinhu, so zvanotoziva kuti zviriko but haitende. Waida kuti utangire paplatform yekufunga kwavo kuronga kwavo. So munhu wese ari wired, munhu wese ari appointed, munhu wese ari anointed kuita zvimwe zvinhu muupenyu, but ukasaziva manje chako chaicho chiri mauri, you end up wakungotarisa uchizvikompea nevamwe, uchiona vamwe vari nani, waona chaunogona, hauna chaunoita. Bible chairo Mwari vakati let the birds fly. Till today ostrich doesn't fly, yet ostrich is one of the birds. Ito nema feathers, inotokandira futi mazai, zvakangoita shiri ndo zvakaita ostrich. And hakuna version yakanzi let the birds fly vapaitoswa koma ostrich ya too heavy kana kuti chiri. Aiwa inyaya yekuti ukatasa shape ostrich, it just gives you a hint kuti sei isiri kusimuka iwo Mwari vakataura. It's not the devil, Mwari vakatotaura ende Mwari zvanotaura zvinofanira kuita, but the ostrich everything is big, chingori chidiki musoro, information, knowledge musoro kadiki. Saka your understanding, your belief musoro mako, information yauinayo inogona kutova a hindrance potential iri mauri. Hakuna ari kukurwisa, but iwe haunyatsoziva kuti mborani, wakauya panyika pacho kuzoita sei, chii chaunogona, uri wired kuitei. Saka unofesa resistance to an extent yekuti unogamuchira zviripo instead yekuramba uchifighta kuti udiscover chiri mauri. Ukaenda the book of 1 Chronicles chapter 12 verse 2, munhu anga ari destined, munhu anga ari appointed by God to kill Goliath was not David. It's hard to swallow, but I'll explain. David akauraya Goliath, but haasiri anga ari appointed to do so. Why? 1 Chronicles 12:2 inoti, so aiva the king ran an army against Goliath, he was gifted to throw stones with either right or left. The Benjamites were gifted, and so was a Benjamite. Which means kana Goliath akafa nekupotserwa dombo, kune munhu anga ari gifted kukanda dombo against Goliath ainzi so asina kuzviita. Pakatouya somebody and ukatarisa David ane testimony isingapindirane nekubatwa kwa Goliath. Why? Because kwake ukuzvaita ndakauya shumba yakauya ndikaibata nendebvu ndikaibvarura, kukauya bere ndikadii, Goliath abatwa hana ndebvu aitwe izvozvo panoda kukandwa dombo. Which means David chaakapitaliza nacho akatarisa gift yaSaul, akaziva kuti gift yaSaul yanga iri wired to defeat the challenge iripo, but haana mentality, haana knowledge, haana understanding. Saka David chakamupa kukanda dombo, iye asina nhoroondo yekukanda matombo. David haana nhoroondo yekukanda matombo. Paakauraya shumba nebere zvasiri zvematombo aibata nemaoko.
but paakauraya Goliath akakanda dombo kurati akatarisa kuti chiri kutadza kuuraya Goliath chacho changa chakatowa wired by God to defeat Goliath because so are gifted but so haana kushandisa the gifting yake nekuda kwekuti maybe haana kudiscover kuti amborani anogonei. So there are a lot of people who successful in life today kwete nekuti vari gifted in that area but vakagona kuva nemind nekudiscover nekuziva kuti vanhu vari kutadza zvinhu izvi but ndo vari wired to do it but I will do it ndichingotarisa era yavari kuita ndocapitalize. In other words ndikuedza kutaura kuti there are times yekuti you can discover potential iri mauri nekuziva zvauri through what the enemy says. And I'll refer from the Bible again. Uchaona kuti Moses achibata fight yehama dzake dzairwa pane akashedzera kuti ndiani akakuita mutongi pakati pedu, ndiani akakuita leader pakati pedu, ndiani akakuita mukuru pakati pedu. Already Mwari vatomuita mukuru atosikwa kuti alide vanhu as a leader but iye asati adiscover but the enemy yaakutaura zviri negative but iye wakabva azvitora zviri negative ndokubva adiscover kuti ukaona vanhu vachiti haugone chinhu ichi iro chinhu chacho uri kuchiita but havakufarire. There are times yekuti une chaunogona and uchinyatsogona but nokuti kune vanhu vasingakufariri vanoti haugoni. So there are times yekuti unogona kutora mind yakuti asaka hapana zvandiri kuita yet unonyatsodiscover kuti ana handisi kugona zveshuwa here kana kuti ndinogona but timu iri harindifarire. So there are times yekuti vasingakufarire ukashanda nawo unopedzisira usaite chaunofanirwa kuita. Why? Because vanenge vachingoti haugoni hauna chaunoziva. So munhu wese ari wired, munhu wese ari chakaiswa naMwari maari but panyika patinouya pane information dziripo pane mastandards aripo ekunzi kana waputsa ichi uri dofa una kwaunoenda. I remember ndiri grade 2 paparents day maparents anouya kuchikoro ticha wangu akataura mashoko akandibata till today handakangani. Imagine ndiri grade 2 kudara akatodza vabereki vangu kuti hapana tsana vakadai makatenga mbudzi dzaibereka hapana chiri kuonekwa irima rega rega it was more like a joke but aitotaura zvinobata but today ndiri panapa I'm teaching nation yangu wa grade 2 yangu vakurati aitoshora rimwe ticha hombe kudarika iye but inyaya yekuti ndo standards awo ukangotadza kageographer unonga uchaenda ukangotadza kaenglish unonga uchaenda but ndakazodiscover kuti aiwa munhu ese ari wired maari mune chinhu chirimo mastandards nekuronga kwevanhu unogona kukundikana but ukadiscover chakaiswa naMwari mauri God will help you and he will see you through. So kudiscover kuti umbori ani believing in yourself kuti hezvavati izvi ndiita handikwanise but inini wacho ndine zvandinogona. Hakuna munhu asina basa but kune vanhu vanokushayira basa but iwe uchirega kuchishayira basa. Hakuna munhu asina basa but vanhu vanogona kukushayirawo basa but iwe uchiregera kuchishayira basa. One day ndainwa drinking town ndapedza kunwa ndakanda chigubhu mubhini kwasvika mwe mudhara vaita recycling wai ndokubva vatora chiemti chigubhu vaisa mubhegi indapedza nacho chinhu chasina basa but iye atowana basa ari kutotanga unacho ndoba ari kutotanga pandiri kupedza ine ari kutotanga why because vanoita recycling. So there are times yekuti chisina basa kwandiri chine basa kune mumwe. So in life ungangodaro kuti society haikugamuchire vanotokutora semunhu ari useless hauna chaunogona hauna chaunoziva but discover yourself. There is something good in you. Straight vavarira kuita chinhu ichocho unosimuka because chese chakaiswa naMwari mauri une grace upon it. Ukatotanga kuchiita you see things happening zvimwe zvokuti unoshamisika kuti kune vanhu vekuti they go college of music unodzidziswa kuridza you can learn but chido nechipo zvinhu zvakasiyana. Tine vanhu vari kuita zvinhu mulife nekuti vane chido pogoita vanhu vari kuita nekuti vane chipo. Advantage yechipo une a spiritual backing. Why? Because you are already gifted in that area une grace concerning that but ane chido mutsimba kudzana kutry but ane chido even akaita error becomes a style. Kana munhu ane chipo munhu ane chipo akaita mistake iyoyo vanhu vanogona kuitrita sestyle. Ukatarisa tuku aikosora but kosoreka katoka style. Why? Because he's wired, he's gifted in that area. So ukadiscover zviri mauri ombomira kunza kuti vanhu vanoti kudii because vanhu kutaura havaregere vanhu kutaura panyika pane mastandards aripo pane zvokunzi ukaita izva unobva unoenda. I've seen vanhu vari successful life. I'm not against chikoro but ndokuti ndo standard iripo yekuti ukangoferawo oleva unonga uchaenda una chaunoziva but a lot of people vamwe madropouts vamwe nekuchikoro hakuna kuendwa but akapasa life chitori chimwe chikoro futi chekuti ukasachipasa wakapasa zvimwezvo unopedzera wakushandira wacho akafoira mabhuku akapasa life. Why? Because pane chaakadiscover inside. Munhu wese paari mune zvakadyarwa naMwari zvakaiswa naMwari maari zvekuti zvinotoda kuti wega ukasaziva iwewe manje hakuna anokuzivira
Amen. Come on. Ukasazviziva iwe muridza kuna anokuzivira. Takaita nguva refu tisingazoti nemaDiamonds muZimbabwe. This time takatoita grade 7 taitonyora any southern country neDiamond ukanyora Zimbabwe yaitochekerwa. Anga kurati kune madofa akanzi fanomakire vanhu. Because ivo vaitoti makiro havazive futi. Yes. But vane mastandards avo kunzi muna hamuna. So there are times yekuti ari kukumakira life yako haana chaanoziva concerning chakaitwa wired naMwari in you. Come on. So man. don't join them. Yes. Aiwa, discover yourself. Yes. Amen. Believe in yourself. Kuti varume mati handina kwandinoenda but ndiri kuziva kuti pane kwandiri kuenda. Muri kuti handina chandinogona but ndinoziva kuti pane chandinotogona. Ende chimwe chinhu chandakadiscover panyika, even wadiscover yourself, une resistance yekuti vanhu vanokunyima platform yekuti uite showcase what is in you. Come on. When you believe in you. Come on. But I've discovered there are times yekuti you are brave enough to create your own platform. Don't wait for the door to open kana kucreatewa madoors. Learn to create your own door. You see boys vedu repambare rechill sport. Vakomana vakatoita zvima-DJ zvikatoita mukurumbira but vangoronga chinhu chavo kumaflatsu. Inyaya yekuti pamwe pacho hausi kukwana masystems aripo emaradio station. But unongoenda kuseri kwako ungovhura ungoti chichill sport chako kuseri. Wakutochila uripo zvinhu zvakutongofaya zvakuti you create your own platform. Yes, Life inoda. yes. Ini muchechi kwandaipinda, I won't mention name. Muchechi kwandaipinda ndakafesa resistance. Unoda kuenda kuBible school, ungaparidza, ungadie, unozotimakisa kutaura serizvo marengi mari kuparidza murodhi. But I create a platform pana First Street. Here I am today. Yes. Takuenda maplatforms havairamba kuti auendai. But ndiri kubva nekuplatform kwangu. Come on. Come on. First Street ndekwangu. Hakuna kwaya, hakuna asha, hakuna munhu anokufanira rumira ndega. Woita zvinhu ndorira. Ndozotanga kushetwa kwandaidza kuuya. Come on. So in life, when you discover yourself, ukanyimwa mikana, create your own. Thank you. Be brave enough. Thank you. Vachikuresista, vachiramba, tanga kuita, ukaita, vachazvinzwa iko kune kuti zviri kuitwa. Like the book of Judges chapter 11. Komana is Jephthah. Akaresistwa mufamily mavo. Akaenda kunzvimbo yainzi Land of Tob. Ariko akazunganidzira vanhu vari useless atanga kuvalida. Israel ikazofesa hondo vakatakume. Chatiri kushota munomu is a quality leader anenge Jephthah. Qualities aJephthah awanikwa kupi? Ayawanikwa kunzvimbo yaakadzingirwa akaenda. So in life, vanhu vakasakupa mukana, create your own. Thank you. Vanhu vakakunyima platform, gadzira yako. Mambo beginnings haana kana tangira ikoko. Unoita ichitakaitira parenki ndakaparidza, mubhazi ndikaparidza, kuchitima ndikaparidza, pana First ndikaparidza. Ndakuenda maplatforms mahomba anotyisana ndichibva nekupi? Nokwete nokuBible school. Masowe makaparidza. Masowe tikaenda tikandorola. So you see, ndaka create a platform, ndikamira pa number one supporter welife yako ndiwe. Yes. Amen. Usamire kuti vachandikuza, vachati pana First ndichirova vanhu vachingopfuura so vachitaura zvavanoda ndakati pana handibve kusvika muchauya chete. Ende pakazere pakuzara vanhu vakuuya. Kuti ndakabhilivha mune zvandiri, ndakatenda mune zviri mandiri. Nokuti pamwe pacho pane vanhu vokuti anomirira kuti dai vanhu vamira neni, dai vanhu vamira neni, iwe imbomira. Iwe imbomira. Vanhu nature yavo havadi munhu ane vision, vanoda munhu atori well established pachinhu chake. Imagine wopimba musikana oenda kumba konzi komuna kwanoita nezve woti ada kuzoita kastudio kake, ada kuzoita marori, ada kuzoita mabhazi, amunzi aiwa man. Hatidi munhu ada kuzoita zvinhu, toda munhu ari kuita zvinhu. Inature yavanhu havagamuchire vision, vanogamuchira chinhu chiri well established. Pavision unomira wega kusvika chinhu chaestablished. So create your own platform. Resistance panyika uishaye. Why? Because pamwe pacho hatisi hama dzako havakufarire, zvakawanda zvinoita kuti vanhu vakuresiste. But havagoni kuresista chiri wired naMwari in you kana wachicreatira platform. So life yako ine chekuita newe. Be a number one supporter of your life. Be the number one supporter of your life. Yes. Resistant haisi nyaya, ndo nature yepanyika patiri. Jeremiah airesistwa, iwe Mwari vachiti ndakakuita muprofita kumunzi. Airesistwa. So no matter chirimo chaunacho ndechaMwari. Jesu achida kuberekwa pakashayikwa rumu. But akaberekwa zvakadaro. Ende aberekerwa mudanga. Kucreate kwa platform. Aberekerwa mudanga. Mawise men vakauya negold kudanga. Which means good things can locate you uri kuarea yawakaresistwa. When you pursue what God is putting you. Amen. Amen. Gold rakaenda kunopiwa munhu aberekerwa mudanga kwete kuchipatara. Come on. Kwekuzvipatara handizoti vakawanei, but handinoziva chete Herodi paakatera kuda kuuraya vana. Akashayiwa Jesu nokuti aitsvaga kunoberekerwa vana kwete mhuka. Jesu aberekerwa mhuka. So there are times yekuti resistant yako iplatform irikukreatwa naMwari. So that pane zvinozouya against you hazvikuwani because I was in that area. So learn to create your own platform. Make sure you create your own doors. Mazuva hakuna vanhu vari kupa vanhu mukana. Unozvigadzirira mukana. Kana warira uri kuarea iyoyo,
avakurambe avakuresist. Why? Because unorira zvekuti vanhu vanopedzisira vakusiya kwacho kunonzi kunonaka kwachienda kwacho kusina basa. Why? Nekuti kune goridhe ririko kudanga. So munhu wese is a golden boy, is a golden child, is a golden girl. But inyaya yekuti vamwe vanotarisa environment. Hakuno kudanga, hakuno ndamboendawo kune vamwe ikoko. Mamwe platforms hawakutsike, but uchakutsika nekuda kwokuti wagona kudiscover what is new, wacreate a platform, wamira wega kwauri ikoko, shuka zvinhu zvako zvaita. I always hear people achiti vakuru vakataura vanga vari paage yauri ende iwo hausi kutaura, which means life inopa munhu wese mukana. Izvo kunzi vakuru vakataura, ini ndakura ndada mbotaurawo, ende ndada kutaurawo zvinosara zvichitotaurwawo futi. Pana vakuru vakataura, haungangomirira kuti kutaura kwevanhu nokufunga kwevanhu ndokunongokushepa ndokunongokugaidha. Think outside the box. Iva nemindset yekuti unozvitenda yokuti aiwa ina ndakuya panyika uzongowedzera nhamba ino. There's something special, something great in me. I'll do it. Ngavarambe, ngavaresiste, but inini ndichaita number one supporter welife yangu. Ndinozvomberera maoko. Because Mwari vachisika nyika vachitanga kuita zvinhu, kwakusina munhu, vanhu vasati vasikwa. Mukaverenga Bible rako kuna Genesis richitanga, Mwari aizvipiga ega. Aiti akapedza kusika aiti this is good. Akapedza kusika this is good. In other words, kutaura kwemazuva ano aigona kuti ndakwatura pandarova. Ndakapedza ndakwatira. Mwari aizvimotivheta yega. Akapedza kuita chinobva this is good. Icho. Yes. So there are times you need to encourage yourself. Enda pamira nongedzera udzata blaza ane nharo, blaza anopisa. Izvozvo zvinodiwa mulife. Be a number one supporter of your life. Be a number one supporter of yourself. Zvekuti anenge vati kudi discover what is new. Come on. You are so special. Bible rangu roti you are wonderfully and fearfully made. Yes. Wonderfully and fearfully made. So pachinhu chese chaunoita, iyo statement yekuti wonderfully and fearfully made. I'll give you this picture. Garden raHarare rinonamba riri garden nekuda kwekuti kune vashandi vekanzuro vanoenda cheka loan vachimaintain. Kureva kuti vakaita strike for 3 months rinoita sango reHarare. So statement purpose igarden. Pakatiwa strike yaJango, which means statement yekuti wonderfully and fearfully made. That wonder and fearfully made ino maintain one ewe. Learn to improve yourself. Learn to improve yourself. Gona kuzviimprova akusi kuzvirwisa, kuzvielevata kubva pane levels, kuva neskill, kuita zvinhu zviri unique. Iwo wakasikwa, discover yourself, ndine gifting in this area. Dzimwe nguva gifting yauinayo ndeni mumwe ari paside pako. But the difference iri pakuti iwe une a skill yawakudevelopa, une improvement yawakuita. Vanhu vanoita zvinhu zvakafanana panyika variko, vanotamba bhora vanotamba wakawanda, but kuna anonzi soccer star. Matambiro kwete kutamba bhora. So kutamba bhora kuri common, maplayers anotamba, but matambiro makes you a star. Zvinobva dedication, discipline, and improving yourself. Come on. Usangoti kana ndiri gifted, God will make a way. In that way, what are you doing? Improve yourself. Yes. Zvipe time, zvipe dedication. Ini as a minister of the word, I need time to pray, I need time to research, I need a lot of things. Zvekuti ugone kuimprove. Kungova gift is not enough. Usina skill pa gift yako, usina improvement, usina discipline. Yes. I've seen a lot of people are gifted, but they die poor. Why? Because gift yao yakangogumira pakuva ordinary. Kuti munhu anongotamba bhora chete. But achiite mukutamba kwacho, haana skill, haana improvement, haana chi. So, imwe mari inoenda pa business kuti pamunhu, haisi pamusoro pe product. Iri pamusoro pe zvakaitwa, kana kuti pamusoro pe munhu ane chinhu chacho. For example. Yes. Vanhu vanotengesa hembe vakafanana mutauro. Ndaifudza kuti kuchipa kwakaita hembe kumupedza nhamo, Edgar's yaifanira kuvhara. Ndikazvidiscover kuti haisi kuvhara. Why? Vane zvavanoita munonzi mukudhura kwacho kunoita kuti vanhu vasaone kudhura. Come on. Vane zvavanoita pachinodhura kuti vanopedzisira vakuona sekunge hazvidhure, ende vachiramba vachienda vachitenga. Why? Nekuda kwekuti vakadiscover tine competition nevanhu vakachipa, but isu tada kuwedzera quality, tada kushanda nezvimwe zvinhu zvavasingagone kuita vanhu varuko. So tinoita magiftings akafanana, but what makes you great? Kuimprove, kuva neskill, kuva nediscipline. So believing in yourself, or dedicate time yako nenguva yekutenda nekuziva. Panyika patiri pane information dzekuti ukadzinzwa unopedzisira unozonoti handakwandoenda. Bozi vanoti kana usina icha usvika uku, kana usina kuzwanana ninga unoenda nekudini nekudini. Kutaura kuri panyika. It's unfortunate Cain Abel vakaberekwa outside the garden. Zvekuti vabereki vavo vakasagara navo pasi kuvaudza kuti vana vangu tiri type yekugarden.
zvedu zvakarongwa naMwari nezvekugara mugarden tichidya zvakanaka vanorarama lifestyle yemujango vachifungidzira kuti ndo original mind or the purpose of God. Saka vanhu vasina original information concerning their own life vanorarama neinformation iri kunze, ende yese iri kunze haisi favorable to you. Inokurwisa, inorwa newe. The original information inokusimudza nekuti uende kure is the word of God. So when you believe in yourself, believe in God. Amen. Believe in the word. Discover kuti koma vanga vane purpose yei kuti ndiuye pano. Yes. Chaka kuziva the mind of God. Kana wachiziva chinhu ichocho achingoita, kana wachiziva pane nguva yekuti Mwari vanoitira vanhu zvinhu, pogoita nguva yekuti vanhu vanoita zvinhu nokuti vana Mwari. Daniel 11:32 vanoziva Mwari wavo vachava nesimba, vachaita mabasa makuru. So there are times yekuziva kuti God is backing me, but I need to do something. There's something I need to do. I need to improve. I need to have skill. I need to have this and this. Unongopiwa chipo. Skill, it's you. Unopiwa dedication. Ndiwe unofanwa kuchaka kuti ndoita sei pachipo chandakapiwa. Chipo Mwari vanokupa. Zvekuita nechipo maitiro acho choice, a personal decision. So a lot of people, they are gifted, but they still die poor. Yet gift yao is, mean a lot of money to them. But dambudziko riripo ana improvement. Now create a platform. I know that as long as I'm gifted, pane zvichaitika. Kana uri gifted, pane zvauchaita. Ndakambodzamba nemwenzi kuti ngati key aikinure door. Key inokinuriswa door. So having the right key is guarantee yekupinda. Kana usingazive the direction to turn the key. Key inokinuriswa door, aikinure door. So having the right key is guarantee yekuti unopinda. But knowing where to turn the key, the direction, how to do it. So a lot of people are gifted, are talented, but they just sit. Vachiti zvichaita go chipo chako chinokuvhurira musuwo. Ane chipo anocreate a platform. Anofighta, kana vanhu vakakuresista this corner, enter this side. Vakakuresista this side, enter this side. Ita zvakuti kurira uripo. Anzi chero vakandivharira musuwo ndikapinda nepambariro. Exactly. Yeah, because panyika pane resistance baba. When you discover yourself and vanhu vachitoziva kuti unogona chakati havangokuti ita because unogona. They will resist you. But you will be a number, that's my message, be a number one supporter of your life. Iva iwe unozviudza kuti ini ndinoita ende zvinhu zvinoita ende Mwari vaneni and I'm wired, I'm gifted kuti chinhu chichiite. So when you support yourself, kumira pachako iwe, marights amirire munhu ane marights ndiye anomira. Mbavha yakauya mumba ungaverenge constitution kuti nyika ino inokusaba ai unofanira kurovana nayo, unofanira kudhila nayo kwete kuti after waringa constitution isamabhagla bhazi, waringa constitution isagadi kugeta. Thank you, Evangelist Trimon Baringa. Thank you for you. Yeah, Zakwana. We need to keep believing in ourselves, and we leave you with this message. You can talk about